Zaira kafa. Hilda, what is say? Natasha. Oh, how are you? Debbie, she say. Gobanata, maskara say, Gobanata. Pascalia will say, Masi, could say, thank you. Thank you. Okay, guys, just take your friends and share the life. Take your friends and share the life. Bye, hello, hello. Pamela, today, say, Mitiwe minana, chengetwe sungano, chiedza murima, mwari wangu, ndizo zamuri. Mitiwe minana, chengetwe sungano, chiedza murima, mwari wangu, ndizo zamuri. Lima fana kurisei. Muri kano, Shandura upenyu Dinokurumbizai Muripano Murikurapa moyo Dinokurumbizai Chengetwe sungano, chiedza murima, mwari wangu, ndizo zamuri. Mvurwe nzira, hitiwe minana, chengetwe sungano, chiedza murima, mwari wangu, ndizo zamuri. Munopukuta misodzi, munorapa moyo, muri minduro kuzvose. Jesu munopukuta misodzi, munorapa moyo, muri minduro kuzvose. Jesu mfurunzira muitiwa menana, chengetwe sungano, chiedza murima, mwari wangu, ndizo zamuri. Mufurunzira muitiwa menana, chengetwe sungano, chiedza murima, mwari wangu, ndizo zamuri. Ndizo zamuri. Ndizo zamuri. Oh, mwari wangu, ndizo zamuri. Guys, take your friends to shike Ndizo mafuadre. muri muchengeti wesungano, ndizo zamuri. Muri murapi wemoyo, ndizo zamuri. Munofura pasina nzira, ndizo zamuri. Muri wangu, ndizo zamuri. Muri mwari weminana,
such a powerful song, guys. Let's ever to skip 400, guys. 371. Thank you, guys. This song was translated by one of our own ones named Sarah. And but in song vanonzi Mai Musara munaiziva imimi Waymaker ya ndiani garja Waymaker saka yasinachi yakazotranslatewa into Shona, but I should say well done kuna Mai Musara ava vakaigona zvachose. And if you listen to it vachiiridzana inoenda deep makadzikadzika unonzwa kumerera, so vakaimba zvokuti it becomes deeper ukateerera mashoko because pavanenge kunyasoimba nerurimi rwedu rwaamai zvochirungu techingoti Waymaker my God that is who you are. Sometimes ndinongosingada kuchirungu yechoda my boy, asi apo unonyatso kudzikisa pfungwa unyatsonzwa zvirikutaurwa uona kuti Mwari ava kava ndo zvavari zveshuwa kuti uve zvauri iwe ndiMwari ava ndo zvavari handimaona. But anyway handina kuda kuzoparidza maswera sei mamuka sei Neru matima nenyika sarimunani ninjani dhumela muri sei zvenyu muri sei kumatima nawe nyika kwamuri guys maswera sei tiri pano zvakare. Mira ari kundifonera uyu ndiri pa live right. Hanzi vakabhadharira zvecopycat aiwa ine handizozivi zvokuti kubhadharana kudi handizozivi ine handiziviwo asi anoziva pane copycat era because vakangoimba nechirudzi chedu handika chuni rinenge riri panogadzikwa machuni paya ivo vakaimba neshona saka pakanzi pane copycat. I don't think so. Copycat hapana zvapo hapana because inziyo vakangoimba neshona handitika saka chero munhu wacho anogona kutonyevikwa kunzi tiri kuimba zvokuti tiri kumafaro kupi angazviwa meno ipapa handizoziva hangu ameno ipoko hanimaona. But anyway guys tiri pano kudai so guys vamwe vangu vachiti kwanzi mahewu aripi asi kuti ndichauya ndichimamwa nemusi wechitatu mahewu ndikuyaona nechitatu guys. And thank you very much kune vari kusapota mahewu. Thank you yanzi anonaka feedback iri kuyanzi mahewu nemasmoothaya zvinonaka even porridge racho vana vari kurifarira saka kana usati watenga porridge nemahewu uri kusarira kumasure. Kune vana vari kuvhura zvikoroko 2 weeks time kuZimbabwe kune kupi maboarding school ndo zvekuti utengere vana izvi kuitira masikati papa kusina kubika vanhu kwabikwa dzane beans kana njogo chomba mwana asingadi anongoti porridge kana smoothie yake kana mahewu ake otomwaurwa pasi handika mahewu ndichauya nawo zvakanaka nakumezomaona even vari kumusha zvokuti 3 meals per day kuZimbabwe hakuchina unovatengera iyo porridge iyo watengera iyo smoothie iyo mahewu iwaya masikati vongodungira mahewu handitika vanenge vatoguta handiti mazviona right. So guys nyaya tinaye panapa veduweka mondiregera nhasi ndakanyanya kunaka zuro nhasi ndakanyanya kunaka kuina asingazizvoti kune filita imwe mwana zvofilita ndakazoiwana muchati AK guys muchati AK ko muchafidza kundikazoona panobayiwa filita ndikati yate ichimbovhundisigwa navanhu vachingoya vakatoita varungu kudai so handimaona izvo vane pane panobayiwa pefilita rikandibayewo kune ndide makandiudza masi madhayarizika muchatoroya chete muchaitoroya kumuka usiku chete mayakotidza kundiudza kuti simberi kune filita zvizvo ndaitogwa mascreenshot paya ndakashata musimutadza bayai filita zvifambe bayai filita hanzi dendaingobayawo filita zviyotso kuda zvakanaka voshaya zvekutora hamudaro so makazeni mimi so muchamuka usiku mukakwira zvindege hamudaro merika kunitaurira kuti filita iriko indichingona vanhu kuti ko vanhu vanenge vari vatsvuku ava ko tikazovaona mustiriti umu zvanenge vakasviba ko zvofamba ibi technology kunda kozivei indaitoona chero zuva checheka ndizoziva mutema cheko zvononyatsa kutoziva kuti mutema cheko pandaizotika ndomona apa maraifu unenge avanyerobhodi zvaindikonfusa vati kuti zviri kupamba kuti ko zviri kupamba seiko zvoindikonfusa kuti munhu wangu mutema cheko kuti mutema kumbofungira weya mutema cheche ane melanin yake yakanaka skin yake yakanaka zvisingaiti but she's black ko zvino kana wamberi pamberi pekamera apa unenge atotsvuka ravo wava orange zviri kumbombamba seiko kuti ndichavhunza neiko hlaku kutobvunza unoti imisisi kwanai ndaingonyararawo kana ibhebheni zvo maizvizivei yadangora bhebhe kuti kune filita inoko maingodzidzisawo kuti simeni bayai pakati ndobaya unoti kuzvinizvi unibon yellow zvokuti chero vose vakauya vakamira apa vakukwidzi idagara ndiri mutsvukuka wozotikodzera nefilita imi guys kunofiwa saka ininika muchati AK guys kuzifilita ndakutoja katonyesitoza pekubaya kuti ini mwana wangu kwai baya apa baba ndakamboramba nditi handisirini iskini yani yakadaro handisirini zvikanzi ndo panoshandiswa nevanhu ipapa ndo panobayiwa nevanhu ipapa ndikati
heya mwana wangu ndiakazondiudza akati mavhidhiyo nyamukire baheya apa handimaona kwai mawadza firita china ndo inotoita iyoyi iyo yakatonda iyo inotoita munoda kuti ndisirei shoma iyoyi api yacho iri pavapa yakatowanda iyo ndo inotoyatsoita iyo kuti ndinyatsobuda ndakatsoita murungu chaiko chaiko handiti maona regai ndaitoshamisika vanhu ava zviri kufamba sei chokwadi ini vamwe ndononyatsokusangana navo ondimhunzana ndiwani ndaitosara ndichizvibvunzo ndikati kumafacebook vanhu vanenge vakatsvuka wani asi kuti ndichabvunzawo kubvunza hapana taingoti zvinhu zvavana hazvibvunziwi usangana zvino musimeri tine ninginingi zita unenge nyatsoziva ndiwe wakukumbeya manotsi zvaunoona paya nezvavakuona in real life pari kumbofamba sei izvo iko zvino kune vaya varinga vatosangana neni munhikiri mutaundi musati ndibvunza kuti koindaa makasviba kana masangana neni munotongoziva kuti kune firita motongojaira kuti ifirita because muchasaka neni ndakachinja kanaka motongoziva kuti firita yandozvo handimaona saka anyway guys chiregai tambosekesana handitika chiregai tibve tapinda chi hanzi nabayonga kuna mune orange muudze kuti hausi kuvaona sisimeli ava ndiriko ini veorange ini nditoriko ini veorange muudze kuti hakuna mune orange ava sisimeli veorange ava unoti vabvepi hanzi mukwazafiri rasinene ndo yandiri kutoda iyoyo firita rasinene kweyewo makoresi varegere kundiudza kuti vanhu vanobuda vakatsvuka kune firita wairegere kundiudza inaingobaya ndaigoziva kuti vanhu indoonoziva vanhu vari vatematema ndoziva in real life ndozoona pamakamera anenge vatsvuka ndotiko zviri kufamba sei izvo ifirita ndakazopawanawo saka izvide ndikatiwana panonyatsokuwedzera ndimboita sakanyimbawu chaiko kuti mumbonyatsokukaura ndopandototonyatsoda ipapapa but anyway nhasi ndiri yellow bond saka vaya mascreenshot you are free to take the screenshot and circulate them all over rounds all over because I'm yellow bond why not imi guys right kwai yamaisa ndeedu mablacks dzinoti handichagona ndichanyatsoziva matype ese filita but guys regai tifonere tine guest yedu so chandinokumbirawo guys aiwa taseka zvakwana handitika chandei kunyaya yedu yanhasi ndaida kutadzai something chiregai tichisena nazvo right imi guys nyaya yatiri kuda kutaurwa nemunhu apa inini I think it's a very sad story saka ngatiregei kuti tijaje kana kudii handiti mumwe wedu achingauya pana anenge achida kusympathizwa naye anenge achida kutsvaga close anenge ane zvaari kutsvaka handitika saka ngatiisewo mwoyo kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei handiti maona timboona kuti zviri kufamba sei tinyatsofambawo naye murwendo rwake rwakuda kutsanangurira handiti maona so guys ngatingoteereraiwo panochemedza tongochemawo naye handitika panoda kunyaradza tongomunyaradzawo tichinda takadara handiti ndokuti diaries family yacho kwacho kuri gaindifonere guest yedu tinzwe let's hope kuti nhasi munhu wazvino nenyaya yefirita yakandachinja position nhasi ndakachinja position saka ndine nhangu ndakabata ndingirikiri asi I hope kuti muchazvinzwa muri kunzwa here guys muri kuninzwa Mrukunzwa here guys ifirita mainaijeo okay chabati foni sei tabva kutaura izvozvo raimirai timubate direct timuudze kuti kotamira zvenhai munina alright gaiti mubhazi direct kuti tato kumirira kuzi ambondifonera manje ndahotaurisawo zve imi ndiregei ini takumirira chuya kuwhatsapp alright sharp hamusi kunzwa guys hello sisimele yeno muningi waswera sei
mushe taswera hedu muri kunyazondinzwa here tiri kunzwa zvakanaka chaizvo handisingazivi vamwe asi vari kuti vari kunzwa right. Munenge natoda kugamuchira pachirongwa waita akoya nhasi ukatoda kusheyawo ngati aitoda kuti nyaya iuye nezuro ndikati atozoita mangwana nhasi rega timboserebrata chivhare nemadhayaris edu aya saka akati apakanaka sisi une nyaya iri kubata une nyaya inokurwadza nyaya yausiri kugona kukanganwa saka handizivi pamwe kuzvitaurawo kwaunenge uchiita ndokubuda kwazvo nekuzonzwawo kuti madhayaris anenge achiti kudii nenyaya izvi. Saka tiudza hako nyaya yako kutange pekutanga chaiko chaiko usambosirire kuti nyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. Alright, sisimele. Makadi henyu madhayaris. Ininiwo ndingati mai vangu vakamitiswa vari form 2 nababa vangu. Handingati kumitiswa because baba vangu vaitobhadharira mai vangu school fees vachienda kuchikoro. Munongoziva zvevanhu vakuru vekudhara vaive zvekuti mukomana anenge akurawo wanokamusikana kake kechidiki. Mai vangu vanga vari form 2 saka vachibhadhara vabva vazomitisana saka vakazotanga kugara vese amai vangu ndobva vazosiyana nababa vangu. Saka timunoziva kudhara kuti masoja vaiita zvekuenda kunana Somalia kunana DRC. Saka mai vangu vasiyana na mai vangu vakabva vandipa kuna mbuya vangu vari mai vavo ivo. Saka ndakatanga kugara nambuya vangu both maparents vangu ese aicontributa because ambuya vangu vanga vachiripo. Saka gogo vangu ava ndo vaitoona zvese vachipiwa mari nababa vangu vachipiwa mari namai vangu. Mai vangu vabva vatanga kuita zvekuenda kuNamibia and ndinoza kuenda kuNamibia muma90s zvaitova nemari kudhara. So vaitova sort of like breadwinner mai vangu kumba kwavo. Saka then chakazoita ndechekuti nhamo yakazotangira pakafa mbuya vangu. Mbuya vangu vafa, mai vangu vakauya kunhamo, baba vangu vakauya kunhamo. Saka amai vangu vakabva vangoudza baba vangu kuti chimbotorawo mwana uite sei kuende naye. Inini kutaura chokwadi baba vangu vanga vakatofirwa nevabereki. Saka vangu vasitori noko kuenda nini. Baba vangu vakabva vanditora bva vaenda nini kumabarracks, kuNgezi barracks kwavaigara, kumasoja. Saka takabva tatanga kugara kuNgezi barracks kuenda baba vangu kusvika ndofunga mashefa vazovaudza kuti hazviiti kuti ugare nemwana akadai so pano chichichi nenyaya yemaconditions avo ikoko. Saka baba vangu vakabva vanditora vakabva vandiendesa kune vanin'ina vavo kumba kwasekuru. Toti sekuru vangu vakatofawo kudhara saka it's a family house yaingovawo ipapo. Saka tagara paya kumba kwabamnini vakasvikondisira munin'ina wavo nemukadzi wacho. Saka ndofunga baba vangu vakabva vangodzokerawo vakabva vaita nguva havana chavaitumira havana chavaita sei. Mainini vangu vaiva ndofunga I was around 5 years old. Mainini vangu vaiva ingomuka makuseni votodzera vakatondora nesauti vobva vandipa. Voti baba vangu vakavatumire kana pano vakasoenda vatombotumire hapana zvemunhu vanenge achipopota. But inini manje chaitika chekuti inini ndandisingazivi. Munoziva kana uri mwana mudika uzive kuti kubatwa rafu unenge usinganyanyozviziva izvozvo. Unenge usinganyanyozviisa mupfungwa. Bara yaizotirova zvekuti ndaiva neumwe musikana wandaigara naye muraini imomo tine 5 years simedi taienda pamashops tonotsvaga zvezve tumaputi tunenge twakarasika pasi tinonga tichidya mengo dzinenge dzakaraswa nevakadzi vemusika vaivaye tichitora tichidya asi amai vanga variko baba vanga variko. Saka takazogara tikagara rimwe zuva ndichori pamashops paipai muningi amai vangu anenge angangogara kumaraini ikoko abva adarika ati imi uyu mwana uyu kauyu mwana wasefi vangu kauyu atondidaidza ndopandakafara paipai ndikati mama chichichi zvikanzi kuri kugara kupi ndopandavaudza zvikanzi oraiti ngatichiende unoona pamba patirikugara utogopota uchita sei uchiuya. But zvakamubata achibva afonera mai vangu akati sisi nemamuri mumweka mauya kuzotora mauya kuzotora mwana. Mai vangu vakamboti garei ini ndandapota ndichienda kwamainini vangu kuya kunodya because kumba kwacho chikafu chaitonetsa. Ndaipota ndichienda kwamainini vangu kuya kunodya kusvika ndangotongozoti kwamainini vangu kuya ndichigara. Vamunini vangu tombodzoka kumba wandituka kuti unenge ungori kwamainini wako ikoko chichi
kusvika ndazoonawo mai vangu vauya. Mai vangu pavakauya vane umwe murume wanga naye, which means kuti vanga vatoita mugonyo neupenyu hwavo. Ndobva vati vauya kuzondibvisa kuna nabamnini vaiva ndise kuna mainini. Saka vanobva vanonditora kuna bamnini kuyakabvanisa kwamainini, but mainini upenyu hwavo vaitotambudzikawo mazuva iyayo, zvanga zvakatovaomerawo. Saka tagara kwamainini kuyakwe wanyatsotoona kuti upenyu hwakaomera, but mainini anga ari munhu anga ane rudo munin'i wamai vangu iyeyo. Saka tichingogara tichidaro ndobva vazotama bva vaenda nogarawo kuepweti. Mai vangu vakangoti zii vakati nya. Ndofunga ndakatomboita 2 years dzekudzokera kumashure ndisingaendawo chikoro. Saka vanhu vazofamba ndopakuzofonera kuti murumboza kune mwana here, murumboza kunyatsogara mwana here chichi. Nekuti mwana ari kuzotakura kubva zvashaya mbuya vake ari kutoitira kunge nherera chaiyo. Madima anotora mwana. Ndofunga ndopavakazotara nemhuri yekumurume wachona kuti ndoda unotora mwana wangu chichi. Saka mai vangu vakabva vazouye koko kuepweti kwataigara bva vanditora. But vanga vachinja kusava like munoziva bondi. Inini hangu amai vangu ndandagara ndisina bondi navo, ndandagara ndine bondi nambuya vangu. But munoziva esi kuti waona mubereke nditi unenge uchitoti mai vangu vauya chichi. But mai vangu vaitawo kunge vane bitterness towards me. As much as vakazonditora because yanga itori responsibility yavo yekuti vaizonditora, but vangaoneka makabitterness kavanga vanako. So kana ndisinganyatsoziva, kana ndisinganyatsoziviswa ndeke inini mai vangu ndaivatya. Ndaitovatya zvekutovatya chaiko because kurohwa ndairohwa zvisingatomboiti. Saka vanditora but taenda kugweru. Taenda kugweru kuya ndokwavaigara. Tasvika kumba kwavo kunyuwana vanga vatone mwana wavo wechitu. Saka inini ndakatora color complexion, yababa vangu am dark skinned. But ukatoita sana mai vangu takafanana. Mai vangu vanga vari yellow boy. Sezvandakaita nhasi. Sezvandiri nhasi. Aiwa. Sezvamakaita. Nhasi uri orange. Nhasi uri orange nhasi. Tasvika takugara paya. I still remember kuti tichifamba mutaundi rimwe zuva shamwari yavo vakatosangana because inini mai vangu vaizikanwa vaichena. Munoziva munhu yekuti anozikanwa kuti ane tumari twake ende munhu wekuti panguva yake yeusikana aizikanwa nevanhu vakawanda. Saka vaiti vakabvunza kuti uyu ndiani izvo zvanzi muzive here, munin'i wangu anga ari mwana wamama vangu uya yalast born yemba medu. Ane murukona vachiramba mwana wavo kuti nikwenini ndogova munin'i wamai vangu sei, asi gogo vangu vaindinyepera here kuti chii ndivo mai vangu chichi, because ndakakurawo ndichiti kuna gogo vangu mama. Saka vabva vazotanga kuita zvinhu vaondiruparuka musoro zvezvikuratidza kuti vanga kutondipimpawo kuti ndisvike mumastandards eupenyu hwavairarama. Handina kuvashora zvangu, vairatidzawo rudo dzimwe nguva vavanditsvagirawo zveshuwa nzvimbo paaschool chaipo ndatanga kuendawo kuaschool kuyakwe. Saka chigara nemurume wavo pambapa pairwadza kugara simeli. But zvandikuudza kana uri mwana mudiki sometimes unenge ungori nefear, unenge ungori naye kuti indaingiva nefear kuti ndotya mai vangu, ndotya stepfather vangu, because stepfather vangu kusvika vafe handina pandingamboita conversation navo yemwana nababa. Vaingosvika vakabva vasaingoti maswera sei, vaingopindura ngoti kana vangokutumawo nezvekuti nditorowo mvura ndiite sei, handina musana bhutaura navo zvekutongotaurawo navo handina kusvika vazofa. Ndofunga for like I don't know 7 years takagara navo idzodzo. Saka zvakabva zvaitika mberi nezvedaisuko 98 yes. Bamni vangu vakabva vauya kumba kwakarohwa mai vangu. Pavasvika vataura kuti baba vangu vakashaya. Saka vataura kuti baba vangu vakashaya kudaro. Baba vangu vatoshaya 96 but inini handisina kuudzwa pakaita 97 98. Chikonzero chakawirirana bamni vangu kuti vazondiudza kuti baba vangu vashaya yanga iri yekuti mari yanga yaramba kubuda kuari. Baba vangu vanga vasina kunyoresa
next of kin vanga vangonyoresa beneficiary chacho kuti unongonyoresa mwana wako kuti ndiye beneficiary ndiye achawana mari iyi handi murikuona saka vanga vasina kunyoresa next of kin saka zvakaitika ndezvekuti anababa nangu akatozouyawo nenyaya yekuti mari dzadzaita sei dzabatwa saka chiuyai mufambire nyaya dzemwana chichi kuti mwana awane kuchengeteka saka mai vangu vakangwara vavaendawo kuami kwekwe tafambira mapepa vaenda kg6 tafambira mari dzavo chichi anababa munini wangu vaitisona tiwo mari dzikabuda vaitono something pane mari iyai mai vangu vavavanyimawo mai vangu vanyoresa ikoko kuti she's a widow because vakatoti murume uyu akatofa tachitori tese handi so kune mari certain mari inopiwa kugovernment yekuti inenge yakatowanda zvisingaiti inopiwa pekutanga especially kune masoja akafira kunana DRC kwaitouya because vaibhadhwa neunited nations so kwaiuya mari dzakawanda zvisingatomboiti kamai vangu vapiwa mari vakabva vatora mari iyaya ini ndandine imwewo mari yandaitambira pemonth ende madhays yegovernment yange iri right taienda munana LB tinopiwa mauniform zvese chichi saka mai vangu vakabva vatora mari iyaya ndokubva vaenda nayo kubva vanotenga imba iyaya vakabva vanyoresa murume wavo kwavanga vachiva naye ipapo nemwana wavo musikana saka tagara paya atoo makore mari iri kutambirwa hama dzamai vangu dzichingogara dzichingotaura kuti mari iyo wakatengesa imba chichichichi ichazokunetsai mangwana nyaya yemba iyi ichazokunetsai zvichakunetsai mangwana zvichakunetsai zvisinewo mai vangu vakabva vazotanga kurwara vavese vakarwarirana pamwe chete nastepfather vangu ndobva vafa ndobva ndasara chigara namai vangu hama dzepastepfather vangu dzakabva dzadzinga mai vangu kumba kwavaigarawo vachadzokera futi kumukomba kuye kwachaigara kune imba yange yatengwa namai vangu ndokwatata kugara mai vangu vadzingwa paya mai vangu vadzingwa tagara paya vakatorerwa mwana mudiki uyu saka vairwara akadhidai vachengeta hama dzavo dzairambawo kuuya dzichingoti sisi vaitishainira chichi vachiri nemari munongozowo zvekutora magaraji mafamilies zvinenge zvinoitwa nevanhu but apa inini ndinada kutora bhedheni yese ndofunga nanda grade 6 ndichengeta mai vangu vachirwara sisimeli chichengeta mai vangu vachirwara kuzosvikawo vanhu vazofona vemaraini kuti vevereka imama hamusi kuona situation chengeri kunoko ema muri mumwe maita sei mauya mazoona apa vane mwana chete hakuna munhu atomboriko munhu ari kurwara uyu atori padeathbed chaiyo chaiyo ndopa vakazouya hama dzamai vangu bvadzavakatora tatorwa tese namai vangu taiswa kuharare ndofunga takasvika vakaendeswa kunogariswa kwatete vavo kwatete vachona ikoko vakabva vaendeswa takapiwa kaimba kekuseri kataigara saka munoziva zvekuti kugara munhu aiti kana akarwara unopiwa kaplate kake kaspoon kake kai kake saka taigara ikoko vachingoti vakadaidzira sezvati iwe mama wako vari kukusvedza hanzi ene chakati zvokuti ndakanyatsoona kuti mai vangu situation ikoko ndo yakatozoita sei yakatozovauraya zvisineyo mai vangu vafa paya ndanyatsosara ndanyatsofull-time chaiyo chaiyo ndaimbova hangu nherera within kuti gogo vangu vanga vafa but ndakazonyatsosara ndatoo full-time nherera ndasara full-time nherera paipaini vandambotorwawo namainini vangu vakati handei ndokuendesa kuchikoro saka chainyanyonetsa apa ndechekuti vanhu vaidanyatsoziva kuti nyaya yemari dzaifamba sei because vanhu vaiziva kuti mai vangu vane mari yavaitambira yaibva kuami yanga iri yababa vangu saka munhu wese ainditora mentality yemari kuti tikuda mari saka ndofunga mai vangu vakatadza kuzvifambira chichibva ati chimbotoraiwo mwana kuna tete vavo saka ndobva ndatorwa paipo bva ndaenda sesimeli ndobva ndasvika ikoko ndofunga vakatanga kuenda neni kumethodist tete vabva vangu ivavo ndaimiswa pamberi pechechi zvinzi mwana wayo baba kunamai pakafone edzi saka anenge achidawo rubatsiro hei kwezisara kudaro kuti akafa needzi vanenge vachitsvagawo rubatsiro kumachechi vachitsvagawo neni rubatsiro
saka vachitotaura pane vanhu vakafa needzi chityisa varungu vachiunzwa hembe ende munova hembe dzinonzwa nevarungu dzemaoversize hembe uchingondzipfeka zvimadresi chichienda kuchechi kuya. Saka vagaragara maininongo dzanga vati ndakutsvagira hama dzekwababa wako because isusu hazviite kuti kuchengete tiri vatorwa zvitori nanoenda hako nogara uchi kuhama dzababa wako. Ndikati alright. Vatsvaga hama dzababa vangu dziya ndofunga ndakangoenda for a holiday ndichibva ndadzoka. Second holiday yandakaenda kunoku ndasina kutoziva kuti kuhama dzamai vangu kwatosara kukatogarwa dare kukatorongwa tende kuti akangodzoka ngaabva atodzokerera kuti kuhama dzani dzababa vake. Saka inini ndakadzoka paya ndofunga ndabatopedza grade 6 ndatodzoka paya ndobva ndatosvika kwatitwa mama vangu kuya ndokutofara ndabva holiday zvikanzi hanzi namainini wako mbuya ukunokumbogara ukunoku. Ndasumudza bhegi rangu sisi maili naiva nebhegi munoziva machangani bhegi ayaya ekudhara escotch ayaya ndo bhegi inini randaiva naro ndoranga riri bhegi rangu iroro randaifamba naro. Ndandisina bhegi zvino rekuti ndaitovawo nebhegi nanechichangani bhegi changu chandaifamba nacho ndasumudza nechangana bhegi rangu. Saka imagine imimi chingopa ivyu yemwana ari grade 6 ndapinda murodi ndaenda kwamainini vangu yekwe nditosvika mainini vangu ingonoziva wani pana patinogara kuti murungu hatombodikana vanhu hapasitombodiwa kana vanhu ndova kundidirekta kumba kwomunin'ina wavo mudiki. kuchikoro kuA school wakazengewa dii pakashaika amai? ndatosiya kudhara because kwakuri kugweru tatitauya kuharare manje tatauya kuharare ndokwavazofira amai kuharare. Saka tauyo ndadzokawo ndakangoenda kumalocal schools ikoko. Saka ndadzoka ndaenda kumba kwamainini vangu vadiki vaivai. Ndasvika kumba kwamainini vangu vadiki vaivai mainini vangu vakutonetseka naubva vatochema kutoti but vanhu vanokudarire apa ufamba neusiku because kwakwato 8 o'clock kwavanozviitire chii vane kukuti wozvouya hako mangwana chichii vatochema upaipai zvakatovarwadza bva vangochema bva vatonyarara vati kunoku kune nechikoro but if you can manage kufamba hako netsoka everyday handizowani mari yekombe kupa everyday kuendawo chikoro ndikati andofamba hangu esinongudukita seindiri kuendawo chikoro. Saka ndaifamba ndichifamba ndichidzidzira bhasikoro. Ukadzidzira bhasikoro it will be easy kuti uite sei ukutochindawo chikoro. Saka zvisineiwa bva vatodaidzwawo kumeeting nevanhu vanga varonga meeting zvikanzi hazviite kuti muchengete mwana iyeye ane hama dzake mudzosere kune hama dzababa vake. Ndobva paita wani mukuru wacho ndakabata ndimunzi ndinomita sei ndinomudzosera. Ndobva ndaenda kunonzi kuyuku vataendeswa kwapapadzamai vangu ndatosvika chibva ndatongonzi tatouya naye mwana wenchichi minangu havana tototi matoita basa chichi mauya naye vavanditsvagirawo nzvimbo kulocal school because kwakuri kuti afara mabvuku vada kutoendawo zvangu palocal school yanga iri koko chichi maingu vakangotangawo kurwara kubva vafa. Bamdini vangu the same year iyoyo bamdini vangu obva vangotanga kurwara bva vafa. Kelly, zora volume. Kelly, reduce your volume. Kelly. Ndadzokera kuvanherera. Ndadzokera pasquare number 1 yekuvanherera. Munoziva panofiwa pepeya hama dzinouya zvonzi mwana ari kuenda nani zvonzi mwana ari kuenda nani uyo ari kuenda nani. Paya sisi veli ndobva ndangonzi nevamwe bamukuru vangu uyu ndikutakura ndikuenda naye kumusha. Ndatorwa nabamukuru vangu vaivai ndaendwa neni kumusha ende ukama hwachona nabamukuru vangu ndehwekure ndehwekuti anasekuru vangu ndo vanga vari mabrothers ende angatori mastep brothers. Saka taenda kumushana kuya tatosvika maiguru vaiva vakatomudhura ndaingova vanzwa vachitopopota kuti koi munongondidzira mwana sei hatinambotaurira naizvozvo chichi. Ndakararama upenyu unorwadza mene ikoko kwandaigara ndakararama upenyu hwairwadza. Ndakasvika bva ndaita grade 7 yangu form 1 ndafunga ndakaenda first term musi weform 1 I still remember kuti kwairimwa donje handi munoziva donje rinosakura kusvika season yapera. Saka taenda chinosakura saka vanote
vatengesa ndonjera vobva vabvunza zvikanzi muri kuda hembe dzechristmas here kana kuti muri kuda mauniform ekuchikoro chichinda dai ini nangu ingoitaikuti iseshi ndiwane mauniform ekuchikoro eform 1 because nechida kuendawo nevamwe ndakachena zvikanzi hawo right havana mbonditenga mauniform aya musi weform 1 ndikuendawo ndimaendawo chikoro ndikati ko mama mauniform aya zvikanzi tikashaya saizi hatinozoiwana apa imagine ndi first day rekuvhura reform 1 ndakaenda chichema apa munoziva maform 1 anenge akachena ese kuchikoro vanhu vanenge vakafa vakachena maform 1 ndakaenda ndichichema nditori neuniform yangu yekuprimary zvisinei ndakabva ndangoramba hangu chimwenda kuprimary neuniform yangu yekuprimary iyoyo chagara ndobva ndofunga ndaform 1 second term bva ndadaidzwa namaigura kusvanzi baba vati havasisina mari yekuti uende kuchikoro saka hapana mari ndobva ndatonyepa ndakavatonyepera ndikati bhimu yatinondibhadhari infact ndakaenda kuchikoro the next day second day ndichifunga plani kuti ndoita sei ndadzoka nga ndavanyepera ndikati bhimu yatinokwanisa kundibhadharira ndikuti ndanouta head vangu problem yangu vati aiwa bhimu unokwanisa ita sei kukubhadharira alright havana shakakambotaura pandaramba ndichienda kuchikoro kuya saka kumusha zvavanoita ukaita nguva usina bhadhara fees unonyorerwa tsamba yekusamuno kwamambo yekunzi imi mamuna kubhadhara school fees saka ndoya vakazoreceiva tsamba iyi ndigopoterwa tikakudza kuti hatisina mari yekuendesa kuchikoro unoda kuramba uchikuenda kuchikoro ikoko apa kuchikoro ndaigona maybe zvekuti ndenga ndayasoona kuti inini life yangu ndikasaenda kuchikoro handizoti ndichazoita chii paupenyu zvisineiwo tatogara kudaro mainini vangu vaya vandambokudzai kuti infact ndakatanga kudhivheno pachirwere chekuita mabayo ndaita mabayo mamwe aingondirwadzawo usiku ndakarara ndasingazoti chii problem yachona ndakungotamuka kungorwara kandaingoitawo saka mainini vangu vai vandambokudzai kuti vaimbondudza kuti choma zvebhasikoro zveshiya uchienda kuchikoro vakangouyawo kushamba kwekwe vachiita zvekutengesa zvakashamba zvekutengesa ndobva vatodza kuti chishapa primary vati imi mwana wasisi vangu uyu mwana wasisi vangu akandiudza kuti ndokwanogara kunoku akanyora mutsamba achitaura kuti ndokwatiri zitaira rezinyonoke ndinondoita sei ndinobvunza pachikoro apo kuti havana mwana akadaro here wavanoziva vauya vabvunza paprimary school paipa zvikanzi aiwa aitozita pakanapa zveshowa grade 7 but iko zvine zvaatoo form 1 kunobva ava nekumusha munozivikanwa mese paprimary school kuti ningina ningi unogara unobva kwaningi iwe unobva kwaningi hanzi aiwa asi atoo form 1 chichi ipi ndimiani wake zvikanzi tiri mai vake zvikanzi vedu vega dema muri vamwe nekugona kunoita mwana nemamutora zvenyu maenda naye vedu musadaro nobva masirira mwana nitoita kurarama upenyu hweunherera kudaro chichi memu vaivai pachikoro peve vakatochema kutoburitsa musodzi because ndaichowirirana navo ndichiri kuprimary zvezvekuti ndainovacherera mvura munoziva zvematisho ekumusha uchivasukira ndiro ubva upiwo chikafu chichi saka vabva vazoti chini director yekumba kwaanogara ndatoona menini vangu vaivasvika ndakambofunga kuti kunyepa ndobva ndavamhanyira saka ivo bvavatanga zvauita sei kuchema vandiona kuti nhai vedu vega mwana uyu zvaatoonda kudididi saka ndakabva ndazovaudza hangu maproblems angu ese chichimbwa ndichazotaura nabavako vari kugaziwa kuno ndivokumbirawo ndoita sei ndinokuchengetawo saka vakazosiya vandikumbira kuna baba vaivaye chichi saka maiguru vakatoti aendai naye because ini ndamira ngomuvigirwawo nababa ivava pavakangouya kubva uko vachingoti ndaita sei ndaichengetesa chichichichichi saka ndobva ndatonotora zvangu transferring letter yangu saka memu ipapo vangu vakatondionesa zvishoko bhimu vatozoita zvikanzi vachiudza mama vangu kutengera mainifomu ugare kunoku ndobva ndati ini nangu zvekuita sei zvekuti ndichigara kunoku handichada because upenyu hwazvo ndairarama hwairwadza mene ndandanoita sei ndakenene namama vangu saka ndatakurwa namainini vangu vakatozoya vakazonditora vese nemurume wavo ndobva ndaenda
kubva vanditsvagirawo nzvimbo pachikoro chachiri nani. Ndakatodza kupa Oriole Girls aya ndatsvagirwa ndakatosvika ndichitoshandiswa kuti at least ndakudzokawo kuupenyu iyo hwandaimborarama. Takuuyuzvu maina kubva vazotanga kufesa mafinancial problems. Ndofunga ndaform 2 second term vachifesa mafinancial problems avo pamba pavo because vaibota zvekutengesa saka pavanga vane nhumbu yaya yakura chichi nobva vaudza sisi vavo kuti nemambondipo mari yeschool fees ndabhadhariwo mwana chichi handina sisi vacho angauye kuno kundimbotaura naye. Taenda kuya sisi meke tasvika paya zvikanzi iwewe ungadai watoregedza chikoro uri kuona inini ndine mari iko zvine zvekuti ndine mari. Ndakagomera form 2 chaiko cheko handambobva ndaendawo chikoro. Instantly tarisa mai vako vakagomera form 2 asi vakazoita mari vakatozororwa nemurume anga ane mari vakazenge vazodai vakadai ndaikwanisa kutsvage basa oshanda otanga kuita chicross border dididididi handina zvandakwanisa kutaura ndangoti aiwa oraiti mama. Vandadzokera kunogara kwameni nomubva ndasvika mandavaudza zvezvo zvataurwa saka hauzozivi kuti vangaronga nemukoma wavo here kana kuti iwo kuti zvazvingoriwo zvega. Tagara paya ndangoona handichatengerwa mabhuku ekuchikoro chichii zvese hapasina chandingoitirwa chekuenda kuchikoro. Pandatanga hangu kuenda kuchikoro munoziva sisi meli ndoda kukuudzai kuti kana zvichinzi Mwari nevadzimu variko zvishuwa vanenge variko. Ndikakuudza kuti from form 2 second term inini kusvika ndinyore form 4 paOriole Girls handinambobva ndabhadhara school fees. Handina kana association inini yaindibhadharira school fees. Ndaingoenda kuchikoro kusvika ndipedze kunyora ndaingoenda ndisingabhadhari kana school fees. Mainform ndaingoitawo munhu wekungoti anangopedza form 5 unongonditi iwoyo zotora mandakasiya last year unonge wazotorawo uendese kuchikoro kusvika ndipedze kunyora form 4 yangu. Ndapedza kunyora form 4 yangu zvisineiwo Mwariwo zvaanoitawo musikana igaro panext page aitoshandawo kuspa. Ndopa akabva uya vatonditi iwe kuspa kwedu kuri totorwa maschool leavers dei watoenda wakungoenda nechitupa chako notosvika uchitoita sei uchitotorwa. Ndopa ndakabva ndasvika ndichibva ndangotorwawo kuspa kuya ndibva ndatanga kutoshanda nekuzvitira upenyu hwangu. Ndopa ndasitanga kuonekwawo nevanhu kuti uri munhu wakuda kuswededzwa padhuze wakuda kuitwa sei. But chandiri kuona mukati meupenyu ndechekuti even if kana iri problem chaiyo yekuti problem yeupenyu chaiyo hapana nomira newe. Asi kana zviri zvekuti kukumbirana mari nekupanana mari aiwa vanhu vanenge vachingochemawo newe vachingoita sei vachingoti dei watibatsirawo dei wationawo dei waita sei. Saka zvisineiwo ndichingoshandawo ikoko navanhu vangozofunga kuti asagaende kuSouth Africa because kwaitione shamwari yangu hangu yanga itori kunoku. Ndopa ndakauyawo ndikatanga hangu upenyu hwangu. Saka kukura kwangu kwese I didn't even feel sorry for myself. Ndaingozviraramira upenyu hwangu. Saka ndakazoti ndazonyatsogara manje zvekuti unenge wakuzviona wega kuti but upenyu hwandaimborarama ndakazotanga manje kuzochema ndega because pane mamwe maproblems zimene kuti akanya kwakaitika uri munhu mukuru kudai so you need someone to tell kuti amanaka ndawirwa neproblem yakati munhu yawo kukansela kuvaraidza like munoziva mother figure yemubereki chaiyo inongodiwa ingori mukati meupenyu hwako kuti dei ndangowana zvangu munhu kuti ndingoudzawo problem yangu but sometimes ndinongotombodina kuudza sometimes unongochema wega kuti problem sometimes ndakutongozvudza kuti aiwa kurarama inongoti survival of the fittest. Ndikangoshayawo kunoka problems ndizvozvo. Saka ndoona history yachona sisimeni nyaka yemba yaya yakazototanga kunyuka last year imba yaya yakazonetsa ikatanga kunetsa vanhu. Ndozvandachida kubvunza kuti ko imba yayo yekugweru yekumukobha yakanga yasazita nemwana uyu yakazodii? Imba yaya zvakaita taenda isusu kuHarare namama hama dzemurume wavo dzakasara dzikaitengesa vanhu manje vangasina kwanise kuichinja ownership title deeds havana kukwanisa because painiwo hama dzamai vangu kuti dzichisign off imba iyaya still mai vangu vangu varipo paimba iyoyo chichi saka vakatengeserana zvemadhiri nemunhu yayo zvekuti iwewe chitora imba iyi
handiti hapana achambodzoka because munhu wacho akatonofa plus vana sisachiri vadiki saka munhu yakatogara over like 15 years ari pamba ipapo saka anga asina kana kwekuti anga achitofunga kuti hapana saka ndine imwe shamwari yangu angaloya akati ndichitomufuna nditi pane imba yamamangu so mamangu madhezi avakazofa inini hamuzamubereka nosida vaurealisa mamistakes ake akunyatsorwara papoint yekurwara pavakauda kufambira kuinyakadzimba kuti inini ndakuda kunyoresa paimba ndakuda kuti imba idzoke muzita mako iwewe saka bati manje health yavo yange isingasavachendere kuti vachiramba vachimwira sei vachimhanyidzana nezviro kusvika vatozotakurwa kudzoserwa pefunga kuti maybe should get better rinozoya woita sei vogadzirisa imba hazvinazokwanisika anyway mwari akabva angoitawo kuda kwake kwavatora ipapo saka then zvakazoitika ndezvekuti imba ndakabva ndazobvunza shamwari yangu iwe nyaya dzemba imba haingotengeswi like that saka ndinokutarisira masystems emunicipality because dzimba dzakawanda dzekugweri kukopa riri under municipality saka rika ndingotarisira masystems achona kuti chichi achimbotarisira system unaibva toona imba ichiri muzita rani ramai vastepfather vaya patonditi iwe imba iri muzita chichichi ndikati inini manje handina maclaims andinokwanisa kuita zvikanzi no you can claim it because you are the next of kin yamai vako since mai vako she's at house you can still claim it saka munoziva kana zvinhu zvakungoda kungoti zvega zviitike kungoenda kucivil court imba yangoti pamatsamba ekungoti isusu hapana chatiri kuita iwo nemitongo ndevatiri kuda we're gonna change the house chisochi mumazita enyu muri 2 because iye baba vake varipo iwo you are standing for your mother saka imba iyi ndo yacheta setichakuisa inese mazita saka ndozvakazongoitika simene tikazongofambira imba yakazongodzoka although hapana dzitakambodwa kutanga kuti tretino dzichiita pamuromo chichi saka inini hangu ndakangovabloka because mablokero andakavaita inini vakabata mai vangu rafu madhezi avakarwara apa ivo vakambochengetwa namai vangu vachichengetwa nemari yababa vangu futi which is what I know kuti mai vangu vaifarirwa ikoko because mari vanga vanaye avanga vapiwa neunited nation and hama dzachona nyange dzikazvinzwa dziripo panapa ina hangu handaokamana vanhu ndabasa navo but mwari ega ari kumusoro kudenga ndianoziva zvavakaita mai vangu ndofunga mai vangu vazosvika pakuti vakafa ndinavo tiri 2 vakasvika pakuvigwawo kwama dzavo ikoko hama dzemurume wavo dzavaramba kuita vekutodzinga kuti iwewe ndiwakatourayisa mwana wedu nemari dzenyu dzamaitora muchidididididi hameno zvavaitaura saka mama vangu vakazongosvikawo pakunofawo vachingogunun'una vakatorambidzwa kuti unoviga murume wavo kumundoro kwavanga vakaroorwa vakatorambidzwa kunoviga murume wavo vakasara imajeni chitunha chichibuda mumba vakadzi hapana kwamunoenda vakasara saka zvinhu zvakangondirwadzawo munodza nyangwe mai vakoka mune madifference amamunawo samai vako you feel pain iyoyo yekuti my mother is moving through such things inini hangu ndingori munhu wekuti atokura ndichitovarwadzirwa even pamadezi avairwara I didn't even want anything chakaipa kuti chivawane ndaitonzwa kurwadziwa even pavakafa ndakarwadziwa because I knew kuti because inini namai vangu tikasvika kuirana malast days avo vataura kuti mwana wangu zveshuwa ndiye ega anokwanisa kumira neni kusvika ndife kumudin'ina wako iwo wavakaita nababa vavekufa kutanga ava ari kupi akati ngatorwa nehama dzake ipapo akatorwa nehama munin'ina wangu ini ndakazoita reunite naye ndakutoshanda ndakazoti ndakunotsvaga munin'ina wangu ndakutoshanda ndakazoti ndege ndinotsvaga chemunin'ina wangu bva ndazofunga kuti mama pavangu vakaroorwa kumusha kwemurume wako kwenzi kwakati ndikakwirawo bhazi zveshuwa ndikanomuwana ukamutora naye ndikamutora ndikatanga kutomuendesa kuchikoro because ndandakuwana kuti mari nditomuendesawo kumakoleji zvisineiwo munongozivawo munhu wenyama iye anga asina kukurawo neni saka bondship yemasisters paipa papasina chepepo chitoona kuti mwana uyu haana chaiappreciata plus nekuonawo even mabatirwo andaimboitwawo kwahama dzake aingoonawo kunge imbuyeyo yawo saka ndakazongokura chidaro like now sisi munhu nokuti anongondifonderoka nane problem kuti ndikuda mari chichichichi
then achasendi mari pamusendiro mari zvatokwana akufoneri haite sei hapana hakutsvake nyange ukaiti ukaenda kuzimbabwe kwachona ndinosvika umba wamainini vangu like ipapa akatouya akatoti ndasitokubhurina maplans ekutoya kunuku nangoti geringodapurirawo chichizvo zvekutokutaridza kuti handineinewe chichichichi saka ndakangozo ipapa ndakatozongozvitora kuti veka if you're step sisters you can't be sisters but kumuda mwana wamai vangu ndaimuda nemoyo wangu wese but ndakazongozvipo kungoti mwari rege ndimbomuregedzawo akadaro ari kwake wachimbozviraramawo upenyu hwake ndimboraramawo hwangu upenyu ndimbobhetawo life yangu ndimboregedzawo kutarisawo zvevanhu nekuti even pahama chaipo chaipo unoona kuti kukura kwangu kwese ndaikura ndichida kuita zvekufadza vanhu zvozvo ndotonenge uri nherera ndinenge ndotsvaga mapoints ekuti wagona chichi but hapana anombozviona zvese izvi kukura uri nherera zvakufanira kuti uri kungoita food for work panhu pauri kugara. It's just food for work because hauna chaunongoribatsirwa nacho rather than chikafu chaunongopiwawo nepekurara zvinenge zvakadaro saka ndakazongozviona kuti inini mukati meupenyu hwevanhu even macousins angu ndakangosiyana nekutaurawo navo because ndinenge ndeichimboita checkup kune vanhu kuti muri sei izvozvo muda kutsvaga ukama nevanhu ndichida kutsvaga ukama nevanhu muri sei muri chii kuti pamwe ndigonzondine hama chichi but ndakangoita cut off vanhu vese hama dzamai vangu hama dzababa vangu munhu andotaura naye chete ndofunga iko zvine zvindimainini vangu nevana vavo ende vana vachonawo zvisineiwo ndakatoitawo kabhodhi navo ndovanototiratidza rudo even mudiki wachona checks up on me every time anondisendera even mavoice notes ekuti iwe chichi she will check up me even many people she checks up on me every single day mainini vehararava vai vatokuzeti vakazouya kumucha vakazoshayawo mari yekuoriyo vakazengwa kushayawo mari yekuoriyo but wose munhu wenyama munozowa ne1 zvaanokanganisawo but ndinotovatenda nezvavakandiitira chikuru chavakatondiitira chekuti vakanondibvisa kwavakandibvisa vakandiudzawo kwavakandiudza chachitori chikuru munhu wenyama nezvaanokanganisawo une mashoko aunozombotauririrwo ekuti unoyazoona kuti apa ndaudzwawo magara moyo but hapana zvavangaitawo semunhu wenyama but vakaedzawo nekumirawo nawo pavanongonawo unotomboonawo sometimes kuti even maproblems ako vanombomaignowawo but vanozombodzokedzana nawo kuti mwana ndoita sei ndakaendite sei sad story indeed saka I cut off hama dzese I cut off macousins angu vanhu vadawo nditsvagakani vachida rubetsero ndakangokata ndakangodzeka ndizviraramira inini upenyu hwangu nekuti I know kuti kanawo muupenyu ndakunzwawo kwavada handina chandakatadzirana namai vangu handina chandakatadzirana nababa vangu chekuti nyangwe ndikati mangwana ndakuroorwa vanogona kundisunga play kuti aiwa une chawakatitadzira kana kuti wakatiza baba wakadai wakambotituka handina munhu wandakatuka handina ndakangozviraramira senhedzera handina mufa ndakati ndikati nhasi ndonogara mastreet ndichinhongerera mapini handina pandakakanzwa zvekuti mwana wayo aichamusikanzwa and I know now I remember mamashoko atotombonzwa vachitotaurira dzimwe nherera dzirikoko vamwe maigura vangu vandakudza vai kuti vane mari vainge vachiparira nherera dzese yekuti takachengeta imwe nherera munomu mwana uyu aiteerera zvisingaiti ona izvezvi paari neupenyu hwake ari kutoita zvinhu zvake mukati meupenyu hwake yainge iri nherera yaiteerera yainzwa sei musinganzwi musingateereri but vana ivavo kuti ndizovataura kuti inini hangu I went through such and such hauzokwanisi hauzokwanisi kuza nongoti aiwa zveshuwa aiwa kakachengetwa ndaingoteerera imi masikanimimika nje kuti munofa kungoteererawo saka now I just don't feel sorry for myself ndangozviziva kuti inini ndiri nherera ndofanira kurarama upenyu hwangu ndofanira kuzviitira zvinhu zvangu ndofanira kubheta life yangu anyways ndautendawo mwari kuti since ndaimboshanda hangu muzvikoro I was doing teaching saka kubva pakatanga corona ndakatoona kuti nenye idzo mari dzerenti nechichichi ndikati let me move to be a nanny
skandikava ndatsvagirwa ndakaita neimwe agency bva yanditsvagira munhu efamily, but family iyoyo was from UK. Vavatoti tiri kuda neni kunoko. So I moved with them, ndikagara navo, handidi kunyeperai. Ndakawana vabereki vangu kubva kuvarumbi vavo. They do everything for me, kubva kune zvese, handisi kuda kumbonyepa. Driver's license ndovakandittoresa, kutoupgrade macourses ekubika ekuita sei ndovakanditisa zvese. Ipapapa ndotoiswa maswimming lessons. They cater for everything. Kutondiona kunge mwana wavo chaiye chaiye, zvekuti ndakutoonawo gap rekusadiwa rekuti inini ndindotsvaga vanhu harisisipo, because ivo ndovakutoditiro zvinhu. Ndane family yekuti you feel wanted, muri kuona, ndozvekuti vanhu they appreciate you. Munhu wekuti anotokuona vati bva mari dzangu vanongondipa panepo kuti exactly unombobatwa kunge mushandi, but mostly handidi kunyeperai, ndogara navo as a family. Ndogara navo as a family, hapana ndinogarawo hangu kunzewo kwangu kwandogara, varungu zvavo ndogarawo kunze kwandogarawo ndichinozoshanda mukati, but chese chaiitira mwana wake zvinhu zvatongoitirwawo. Akaenda out nebasa rake, anonditengera hembe, oita sei, oya nazvo zvekuti unofara mabirthdays, onda kutoitwawo masurprise. Ndakatomboziva mukati meupenyu hwangu kuti munoitwa surprise birthday. Ndaitoziva kuti birthday rako unongotamba musodzeri pamatama apo uchishaya kwekugara. Ndakangana kutaura kuti sisimeli ipapo chigara kukorea. Maini wangu akambotaurawo vakwanisa nemurume wavo. Murume wavo akati mwana uyu handichadi kumuona pano. Maini wangu bva ndudzouma kuseri ndichibuda kuti kana mabvawo chikoro mutsvage kwekuenda, because family inoti havachadi kukuona pano. Ndaenda kuchikoro paipai ndikutochema. Munoziva kana nguva dzekumba dzakwana so uri kunyazoshotoenda kupi. Ndodii omboenda kumba kwandingonoita unononyepa kuti ana nawe hamwe uchingopereka kuti ndizokuonai. Odzoka uchikoro kuri nguva dzekuti uende kumba kusvikawo chamutiri yangu yanditi ngatimboenda ndimbonotaurawo namama vangu pamwe anokwanisa kuita sei kukuchengeta. Taenda tanotaura namai vake. Mai vake bva vatobvumawo kugara neni. Mai vake vagara vabvumawo kugara neni. Ndofunga ndakaita 3 weeks ndatosangana nemwe hama yamama wangu kusvika ndikuiwe tikunzi watokatizira wana wakatoenda kumurume. Ndakatizira zvikanzi ingawani mama wako wangu wachigara navo, ingawani vari kutofamba vachitoudza vanhu kuti izvoni iwe wakatoenda kuvarume, uri kutoita zvevarume chichii. Inini taiye ndikati ndotogarawo kumba kwakati. Ndopandakazoona vauya kuchikoro, because house girl wanga aenda. Saka unoziva taiwirirana kana vasina maid, because vakuseni unonga uchigerisa mwana uchimunomusiya kucreche, uchidzoka uchimutora uchienda ikumba uchimugadzirira zvinhu zvekuenda kuchikoro. Saka basa rinovati wandirei manje kana vasina maid. Saka pavanga vasina maid ndopavakazouya kuchikoro kuya vazoti ndiri kutsvaga mwana wangu. Akatiza, akaita zvekutiza kumba. Zvishaiti kuinini statement iri zvikanzi edhi vangu akati imi mwana wangu kuti akatiza rini, zvikanzi akatone 2 months. Zvikanzi but register rinomaka everyday kuti ari kusvika pano. Imi did you report case kumapurisa kuti mwana akatiza? Zvikanzi aiwa handina. Ndozora nemusikanzwa akatiza chichina ndatofunga tonoenda kuvarume kudididi. Edhi vangu vanga vatomboitora kuda kuita police case, but iwo zvisineiwo hamene twakazotaurana kuti kudii ndokudzokera kwandakazoita kumba. Ndakutangawo kugara futi navo, but zvaingonetsa. Nguva yaiti ukaonekwa wakawacha mindform, waita kunzi mindform awamawacha ndati ndamawacha nesipo. Unzi zvino kana ukawacha nesipo iwo sipo yemwana yatowachisa manepi, mwana uchandozowachirwa nei. Pamoziva kana uri musikana wekuhigh school unenge unoti apa unenge une sheti 1 sinzi usina munhu akandombokutengera mindform acho, unenge uchida kuwachawo kuti uende wakaonekerawo chikoro. Yaipopoterwa nyaya yesipo iyoyo, yaipopoterwa zvekuti iwega waita sei, yaipopoterwa. Saka ndopandakatozoona kuti upenyu mukati meupenyu zvakaoma, zvakangooma kusangova nemubereki. But inini chinonyanyondirwadza sisimeni ndechekuti kubva mai vacho nababa vacho varipo handina kumbobvira ndawana love yevabereki, both of them. Ndakawana love yaibva kuna gogo vangu, yes,
but both my parents handina vakasvika vese pakufa hapana kana vandakamboona love kubva kwaari. Yes, from my father vakandisira mari yekuti ndizochengetekawo ndichikura, but handambobvira ndaona rudo rwavo. Saka zvinhu zviya zvekuti chinonzi love chaicho chaicho ka sometimes hauzonyatsochizwisisa kuti chinhu chakaita sei. How can you witness chinhu chinonzi rudo mukati meupenyu hwako, kuti uve munhu anonzi uri kudiwa munhu akaita sei. Kaona vana vazongo vachiemera mai vavo vachiita sei, ndozvokuda kana kutodonhedza musodzi, because inini mai vangu enyesimbotype mchiro waiemera munhu iye wekuti vangasina totolerate any nonsense. Munoziva kune mwana mai vangu vakati vakadaro nekuti she doesn't tolerate anything. Ndofunga madesi andaito vaiemerero maybe datorwara zvokutoendeswa kuchipatara chekuchaio, ndopavaitoita care yekuti ko warwara wadii, but zvazvakaoma hazvo. Saka kuda kutaura kuda kuti zvibude muhana mangu sisimeni, zvibude zviendewo kuti maybe mangwana mwewo ndikazoroorwa pamwe ndichazowa nomurume achazondipa rudo there witness kuti rudo runonzi rudo here kana kuti nditi, because kutonzwisisa kuti chii chinonzi rudo I don't even understand kuti chii. Shame. Right. Yo guys, hanzi nerera inoguta musi wafamai. At least unozamuningina, I'm just so thankful to God kuti wakaitwa bhora ukabva ukaiswa asi hapana murume akaita pfungwe kuti akubati. Ndo chinhu chandanyanya kutenda ichocho icho. Ichocho kwadisimeni, because ndakazoti ndakuteererawo nyaya dzinotaurwa nevanhu even pano pamadhayari even kupi ndokuona kuti nherera zhinji dzinorepiwa yekuita sei. Inini hangu ndoda kutotendawo Mwari kuti haiwa handina munhu akamboita pfungwa idzodzo kwese kwandakaenda ndikanogara, hapana. Ndofungaona ndinotoriwo negated angel yaitongondichengetawo yakabvira ichongondichengetawo kubva kudhara, negaided angel yangu yaitondichengeta. Handambobvira ndabatwa kana zamu nemunhu, ndakatorerwa nenyasha dzaMwari kusvika ndisvike pandiri pano now. Because normally kazhinji zvinoitika ndezvekuti kana uri nherera mukurasigwana kwavanenge uchiita nherera haigoni kusumudza voice. Handi munozviziva, haukwanisi kuti usumudze voice because unenge uchinyengerera pekugara. Unenge uri musikana wavo webasa, upedza kuti musikana wavo webasa zvakare, wopedza futi woita sex slave yavo. Chero mai vacho vakazviziva hapana kwavanotaura. Iwe wacho because unenge uchipuwa sadza haukwanisi kuningirira, haukwanisi kuti utaure kuti ndozvandiri kuitwa. Unongochinjaniswa kuita bhora saizvozvo. Andiwana saizvozvo kuitwa bhora. Senge musikana mumwe akandiudza nyaya yake nezuro. Musikana she's so brave. Anyway, kana ave ready she will come and tell you the story. Unoona kuti Mwari avaka asi ndoda pakese kundangoti nangu Mwari kuchipa pesera kwegame racho kwakaita happy ending. Ende chikuru chandoda kunyatsa kutokusimbisa zvangu munina ndechekudai so. Zvakatoita izvo wakatogona kutoblock and move on. Ndo zvavanoita hama. Kana vachida chinhu vanokunyengerera. Unoziva kuti pasina mbo situation yakafanana neyako chete, even ukabvunza vanhu vari pana pavazhinji vachona hama zhinji hadzitauri navo, vanoreceiva mamessage kana pakudiwa something. Munhu achida kukumbira chinhu anenge aripo, muchiesana kuti mwese muri online but hacommunicate newe, hana chekuita newe, hana kana basa newe. Kana akuda favor manje mamessage anotanga kunaya, handiona. Saka ndozvavanotongoita. Iwe wakatozvigamuchira ndoza uri nherera live your life ningina. This is the time yekuti uchifarawo. Wakaona vabereki vako varungu ava ende usavavanzira vaudze chokwadi, tell them the whole truth kuti vagara vachiziva kuti anything chikaitika vanongoziva kuti aiwa uyu anga mwana wedu. Vamwe varungu vanogona tokuadopta vafunge vaita mwana wavo. Vamwe varungu vanogona kana vakudzokera munyika kwaziva kuti ndiyo kuEngland vakatokusira kana accommodation kuti takuisa musitama kwesta kwenda. Handiwazviona. So tell them the truth, usavavanzira antika ugare navo unyatsovatsarodza ndambokudza iyi life history yangu ine ndakatokura kana ndakatokona kudai nditonaisa vabereki vangu because ndakakura zvakaoma. Handiona vamwe vanhu havasi vese varungu vanovenga vanhu vatema, kune vamwe vasi zvavatotaura panapa kuti ava vanotokuda. Handiona. So I know kuti vakawanda wavhura maronda evanhu vakawanda judging from the comments andiri kuona, because vamwe vari kuchema kuti ativhurira maronda, vamwe vakati the story of my life, vamwe vakati wichidini asina kuteerera because abva ndifungidza maramiro angu ese. You know, wavhura maronda evanhu vakawanda, but also mukuvhura kwamaronda evanhu vakawanda ikoko iwe wachona panguva ino wakutaura nezvazvo, at least you feel much better. Handiwana. Ramba wakatodzvanya, enjoy shamwari. Wawana mari yako ukafunga kuti da kuzvitengera chii, ita izvozvo. Ukafunga kuti da kuita sei, enjoya. Ukafunga kuti da kudii, ita izvozvo. Uri kunzwa ndo yanguva yako izvozvizvi.
because ramangwana harizikamo. Enjoy the time yatiri kurarama iyoyi nhasi mangwana iye yaonomuka enjoya. Ukafunga ndoda kudla chii usati kwaeva itoita zvauri kufunga ipapo. Because wona kuti vanhu vese vawaigara navo vese vawainzi watogwana uyu aingofa mangwana watogwana uyu ofazve mangwana watogwana uyu ofazve vese vaingopera kufa saka upenyu chaizvo hwauna hatichizikamwe hausi hwedu hune muridzi wawo. Enjoy to the fullest mnin'ina ndo shoko rangu randa kuudza ende zvehama idzi kuti kwai mari kudiri inongoudzawo kana vangokufonerawo direct kuti hey tokumbira mari handina nendakatoomegwawo ndine zvandiri kuita andiona handina period ngavachitaura zvakanama hama dzaonetsa mnin'ina dzaonetsa. Anyway usati waenda rega ndimbokuvhurira only 5 people vane mashoko ekukunyaradzawo. I know kuti how are you feeling right now after talking about this? Uri kunzwa sei wataura nezvazvo? How are you feeling? Iko zvinezvi ndakutonzwawo kurerukirwawo kuti at least ndasheyawo kune vamwe vanhu variko kuti there is hope after, there is light after. Kana ukapinda mchana rinenge riri dark, there is always light at the end of the tunnel. Ndianiko vamene vari kunyora da kuroora kuti ndiani hanzi une makore mangani iko zvinezvi? ndine 28. Wakabva kure. Kwakatobva ndokwakure. Right, I'm going to pin this number. Thank you. Andisendinanaitoshaya kuti zvini muripi mupine. Right, I'm going to pin this number, guys. I'm only going to take 5 callers because pane mwe live ichauya na 10, so I'm just going to take only 5 callers vari kuda kutinyaradzawo munin'ina wedu uyu vasikana pakapindirapo pakaoma paruzhowa munzira yakanga yakazara matombo yakanga yakazara minzwa yaibaya mai mwana grade 6 zvamanzwa zvichitaurika pa zvinhu zvakangooma hazvo. But anyway, Jesu idombo andimazvona, Mwari idombo chairo chairo. Vakamira naye mwana uyu kana destiny yako yakanzi ichadai so chero vanhu vakazama kuivhiringa sei, chero vanhu vakazama kuivhuna sei, chero vanhu ndosaka ndichikati guys hakuna munhu anodestroya munhu. Hakuna munhu anodestroya munhu. Chinodestroya munhu ndivo Mwari because ndivo vakakupa destiny yako. Ndivo vakati uchapinda wakadai. Zvimwe zvatinosangana nazvo zvamunenge muchiti arikuda kudestroy, hakuna munhu anodestroya munhu. Angoriwo matribulations and trials aunotofanira kupinda paari kuti usvike kwauda kusvika. Unofanira kutopiwa stepping stone, a stepping ladder antikade kuti ukwire usvike kwauda kusvika ikoko. Life yako kwauri chingorana smooth chete, just smooth kubva uchizvarwa kusvikira unochembera. Akusina. Barbara ndibate ku WhatsApp, Barbara ndibate ku WhatsApp, rega nimbotora makoza. Barbara ndibate mbizo, ndibate ku WhatsApp, timbodzwa vari kufona. Call hello. Hello, hi, Sister Mary. How are you, my sister? Too bad. I just want to share a tiny word with the sister who just said something. Yeah. In life, whenever you make it, don't ever feel like you are the victim. To be where you are, it's a blessing. Yeah. So don't look back and make it like it's a pain. Yes, it was a pain then, but now it's not a pain. You're learning and correcting yourself and move on with your life. Because the more you think, it was meant to be me, you will create more problems. So just accept it and say, this was then, but this is me. I am me. I am a better person. And again, don't look back. Yes, if we take everybody, they've got all answers to say because of this and this. Don't look that way. It made you a better person where you are now. Because so many will stand and say, this was me, this is me now. You understanding me? So don't ever hate yourself. Look at yourself, I'm a blessed lady. For me to realize this what happened, but that's me now. And don't make it a pain through your life when you look back. Look ahead, don't look back. That's all. Yeah, it's okay. Okay. Thank you very much, caller. Thank you very much. Thank you, caller. Right. That was caller home diaries. Right. Only 4 more people, guys. 4 more people because kune nyaya imwe ichauya na 10. Kune a live show ichaitwa na 10 ichauya pano anditika saka this one iri kuya na 10, guys. I encourage you kuti mugare vane mapartners, gareni mapartners enyu vari padhuze navo because ichabata vanhu vakati one day, but for your own good. Andika for your own good
kana kuti for both of you, for the good of both of you. Antika kana uri one, you can even still watch this show ichaya at 10 o'clock manheru. Antika moterera zvichataurwa ipapo. Anditimaona moterera zvichataurwa ipapo. Kune vari single zvakare uyai muchadzidza zvichataurika ipapo pana 10 manheru. Saka ndati regai ndiuye ndipedzeni kuti ati ndidi ndipewo munhu time ari kuuya. But she's a very good lady. Achakudzai chaizvo zvamuno zvamusingadi kudzwa simuchazviudzwa. Anditika so it's all part of chi yekufamba muroderi, right? Varipo here vamwe 4 vari kuda kuti vataure nemunin'ina wedu ushu. Pane vamupewo mashoko enyaradzo. Anditika kana kumusimbisawo. Anditika then tobva tavhara. Nditona vakawanda hanzi toda kutouyawo nenyaya dzedu, toda kuuya nenyaya dzedu similar to this one. Animaona. So thank you very much munin'ina, as much as I hope you get the full healing. Antika and I hope ukaona wanya kushiya munhu kutaura naye ndifone here kana wana wanya kushiya kutaura naye ndifone smell atimbotaura tinototaura tobvarira nyaya chaizvo wofila better and then odi woita life yako. Antiona ukaona futi wadaro futi same unofona. Antika ukaona warasikira kuno kurasende smell muripi. Antiona kuti usazonyanya kufunga nekuti hatina hama, tiripo isu diary family ndiyo hama dzako, tiripo isu tinenge tinewe. Tinenge tinewe, right? Vari paida vamwe guys vada kufona kana pasina zvapo titende munin'ina wedu vemupeiwo malove nemalikes guys, vapeiwo malove nemalikes munin'ina wedu. She's so brave, and the one thing that I liked about her, hana kana mbochema dei yanga rimwe tabaiwa nekuchema ndisi pana pachichemawo nesitochemawo akasimba. She's very strong. It's not easy. Unotozozvifunga wega wakuda kuti but nzvimbo inaimboifamba usiku ndiri mwana mudiki ndatakura zibhegi iko zvinezvi kunzi pafamba apa then ndakutotya chaiko. Anditiona asi wakapanguva yacho wakapinda mugwenga makanga makaoma uchipinda nemusingaiti uchibva kuIsrael uchienda kunyika yeKenani uchiona sekuti zvakaoma zvakadi. Kandi God was paving anditika a way for you. Zvakaita vana veIsraeri vachienda kuKenani ivo vakapinda nepakaoma. Ukabvunza chekwaisa verenga iro bhuku riya reBhaibheri vakapinda nepakaoma minzwa vakapopotera iye mutungamiriri wavo Moses pakaitika zvakawanda vanhu vakafa vakadii vachizvifanidzana but God was paving way for them. Zvandakuudza zvezvo kuti sometimes iwo maenemies edu anoti ataka guys. Can she conduct me also smell? Pastor PJ ndibatei kuWhatsApp Pastor PJ and then ndokupai conduct yake motaura naye. Anditika anzi kutochema kuri right smell. Yes kuchema kuri right but atifananika. Anditika atisi vanhu vakafana tinorekta zvakasiyana. She's strong anyway. She's strong. Guys munozati regaini kuzimiji allow those people. Sometimes God allows those people to come and terrorize you in your life because He wants to pave a good way for you. He wants to take you to a better place. Saka He allows certain things to happen. But because tirivan menyama, tinozvibvunza tine makai, why is it happening to me? We tend to forget that even Mwari He knows what you are going through. Unana matogona venga kugodi vaguya nefull force. You are kuona matoti Mwari funyara dzaidu tiri mvura riri kusumuka iri wone vipo dzikundisumukira vigouya tax 50 ugoti kona Mwari zvandiri kunamata izvo Mwari vari kuzvitendera vari kuzvibvumira kuti aiwa unofanwa kusukwa ugopetwa ugoainwa ugoitwa sei nevabengi ivava. We need them sometimes because Mwari vanenge vachida kutsira patinoda kuti tisvike patinosvika. Guys, imi munozviziva ishokwadi adzatisokunyeva munin'ina it happened to me. Ndakapukutwa, ndakasukwa, ndakawachudzwa, ndakatemwa nematombo unoita zvokutamba iyo nevanhu vandisingazivi maghosti paFacebook apa. But you know what? Ndakatombonamata nezvazvo ndikatombochema ndikasvapa kuti Mwari your will let it be done. Andizivi whoever is behind all this ghost account tivanani I don't know. Mazhinji acho anenge ari kunana UK kutombotira kumatisa kuna UK zvinowe kuUK wandogoziva anondiziva hapana zvazvo asi vanenge vachida kuisa pavanoda kuisa. Unoona unotongoti ndakasvapa kuti now ndatosimba ndave nini hamene ikoko Mwari ikoko handei kwamuda kuenda nenikoko antiwazvona. So sometimes we have to allow it. What doesn't kill you makes you strong. Antiwazvona. What doesn't kill you makes you strong. So I applaud you for being where you are today and for devangori mumwe panguva chipo makafunga zvokuti rega ndipinde mubhawa kana kuti rega ndizviuraye penyu wandiomera but no
hauna kudaro wakaramba wakamira panzvimbo ukati kwazvichasvika ndikoko andiwaona. So ndoda kukutenda munhu wangu. Panewo mawebsi ekusimbisawo vamwe kuti musamhanyira kuma like early marriages because of situation yekuti ndiri nherera saka ndongoda kuwana munhu anondichengeta nekundipa chikafu. If it means like tombozvishandira hako wega, inini handinambobva ndaita pfungwa idzodzo because ndaitoziva kuti alright ipapa ndonzi ndangororwa nemurume wacho ndingoriwo necertificate rangu reform 4 ndopacho pakuzotanga futi kuabuswa wama muabusive marriage hauna kuzviupgrade iwe wega upenyu hwako hauna kuzviitira wegawo zvinhu zvaunofanira kuita wega nemusikana kumbozviitira wangomhanyira kuseka ndikonopinda mumba ende wapinda mumba waita mwana kuti uzotanga kuti ndakuda kuzviita wakuda kuudza murume uye ndada kuzviita kuda mwana itanake mutsanwana murume wakanozomedza wechikoro but mostly vanhu vandiri kutora even shamwari dzangu chese dzakangomhanya kunopinda mamarriages iko zvine zvivari kungochema kuti mana akaita sei apa ndaane mwana ndakugarira mwana apa uchikora handisi kuenda apa ndazodai saka ndongodzowo vasikana vari uko vane upenyu hwavaomera ndinongochita soti uri nherera kana kutotengesa madomasi kana kutongotsvagawo basa inini ndaitombodzidzisawo ndichikuitawo zvekudzidzisa ndiri maassistant teachers muchikoro zvemuno ati basa chairo sometimes ukada kutedzera title yebasa risinganyatsokubhadhara kozve zvindotoshanda mumba chaimo ameneni but ndinoda kukudzai kuti ndikutoona mwari pabasa rangu ipapo varungu vangu ndotravhela navo I go to Dubai, I go to Germany navo ndinotravhela. Amen. Kwatisina potozvera takasvika isara sisimeri kuGermany iwe wakanoudongorera kwa Mwari uyu shuwa unotodza kunzwisisa maitiro ake kuti maitiro ake akamira sei unotodza kumunzwisisa Mwari uyu kuti mwana uyu akafamba nechangani bhegi aifamba nechangani bhegi iko zvinongobhuruka ndega tindaona Germany Russia mai mwana imi vana keresenziya murimo muchingotuka vanhu namagosti ndoona kuti Mwari uyu kauyu vanosimudza marombe kubva kuguruva anditi mazviona ende kana vati yes hakuna noti no andiona ndinototengerwa flight ticket. Hallelujah. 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 What a testimony. vamwe vanhu vaisakada kundiona vaivaitishiri kutambudzika kumbofunga vamwe tete vangu so vakambondiramba pachikoro nenyaya yepfumi yakadambuka vakati ndina kukama naye ticha vakatoti asi mune mafilemu akafanana vanosvika ndinyemuzive uchirambwa nekuda kwokunyadzisa kwetsvina kuchikoro ukuku kuchikoro kuoriel ndaitozivikana kuti musikana wekuenda pascripture union pabreak nepalunch because andinga asina chikafu andimoza kuti mahigh schools vanoita scripture union palunch pabreak yes saka ndaingoendawo ikoko saka vaitodzwa vanhu unongoziva zvekuti vana vechikoro vanongowanzira nonzi anongoendawo scripture because andinga asina chikafu palunch nepabreak but mwari ndimwari wemunhu wese mwari ariko zveshuwa inini I have witness pachiwo nyaya yekuti ndine zvandine ndakachengeta zvinondirwadza nenyaya yekuti inini wacho like shamwari handikwanisi kuitawo futi shamwari ndinoita kunge ndino dzimwe nguva ndokubhogara kana kuti kutongodzima laiti kungogara murima so ndozvandichingonzokuda kuita weekend murungu wangu anotrya by all means kuti make friends echimboendawo out just refresh you know. Shamwari yeiko utori right iwe friend yekudiko friend ine yakakutorera basa ukaona yakakutorera basa iro murungu iri friend ye usambowe uri bho kana gara muri memori wani kana zvanetsa mazono kunobonetsa iko yekuti friend adzinetsi hona ka unongobaya Facebook yako kana papa uri mumba papa hoya pa diaries apa uchaona nyaya dzinenge dzichiitwa kawobayiwe nekuseka antika kana kuenda ku-fashion police mazuvano fashion police mix iyo kunokanda zvinhu zvokuti makoments anokubvarurisa nekuseka zvokuti unoita mabare nekuseka iwe woenda kunana kana wafunga bhuvirika nyaya dzirisaidi woenda kunana nhoroondo wonoenda confession unoverenga tud akatanga woenda friend yei shamwari dzenyu wifi iri pamba ndopera ndichinzi wifi inenge iripo room yangu inotori newifi because inotonyatsobata zvakanaka DSTV yangu TV chaiyo yatinayo ine full bouquet tinoona zvese zvavanoona mumba ndozvandiona Netflix zvese vanongoita izvozvo mukati ndozvavanongoita
anotogara achitondiudza kutoti did you see this movie because anenge achitoita zvekutoita catch up nezvekuti did you see this one it's on Netflix did you watch this one it's on Netflix nekuti anoencourage kuti do this do that when you're still there do this and that uzauzoziva upenyu hwako mangwana saka ipapo ndinoda kutenda Mwari kuti at last vabereki ndakazovawana ndatokurawo handisisiri nherera ndatokura handisisiri nherera asi kungotiwo ndandine zvinhu zvaingondidya mukati memwoyo wangu kuti izvi zvakadai kuti zvakati sei zvaiitika but vachona vanhu vavo vaikuona unge munhu usiri webasa iko zvine izvi pamafacebook ndo vanenge vari number 1 kukomenta paunenge uri chepcheko ndo watoo number 1 kutoti mamona here mwana wedu uyu mwana iri kukuziva here mwana wangu wakutoonekwa watoo munhu pavanhu vanhu vese zvekutokaita video call nyange vanhu vakaungana munhu wese ingada totaura newe kuti yesi naiwe takakuona azi muzimba ene kukumbira nevanhu vekuti haunambobvira watombo havanambobvira watombokontributarana switi zvaikana shoko zvari kurarama kwako unongona wango inbox nati ngoti nangu handinyanyo kumbira vanhu ndinesa chichi inini mazana handitombowa ndinongoti kana nenondotofeso maproblems nakanamari ndizvozvo pashamwari ndokurambira ndotogara ndokurambira pawati kwaita shamwari friends dzekuita sei udze varungu kuti isusu kuzimbabwe community hatigoni kuita mafriends hatigoni kutamba tose tinoita kubackstepana toita kukuduburana basa rinoda kona unotoregwa unomuka unoita kumuka makuseri bhururu yembabe varungu kasha kuti zvafamba sei wakuudzwa kunzi hatichina mari yakakubhadhara basa rako rapera ndo zvinonzi shamwari isu shamwari zvanogara ichimokuza ndotozvipamhazve shamwari yangu papa madhayarisi papapa ndinongobaya ipo pano ndotoya panapa ndototaka kuridza music ndichijaivha vanhu kuti asi vanopenga mayavo asi pandobva panapa ndinenge ndanetsa totonogeza ndakutonovata antidifferent ndoidi ndikaona kuti nhasi handisi mumude kusekesa vanhu yekutamba nekudii ndoenda kunobaya Netflix ndotoonawo zvimwe ndotobvunza naime ndekupi chii chiri kunakidza ndopiwa ndotosora ndiona TV yangu ndiripo animona kana ndiri pamba mulockdown kudai so kana ndaona ndanete kana ndombona kuti enep 2 hours kana kubuda kupo zvakawanda zvekuita iwe pasina mboti shamwari hapasina zvomboti shamwari kana right pastor vangu achitaya kufona ndikati vafonere back at least tinzoti vada kuti chibhati vanamba yavangu vanitumira let me call him back tinska chidzima ifoni iri kumasure chidzima ifoni iri kumasure masere makadii aiwa ndiri nani ndinofara nemaprograms enyamunoita akanaka anondiyeuchidzawo malife history angu ekukura kwandakaita asi ndabatwa nemunin'ina I think munin'ina wangu she's very young ndabatwa neupenyu hwake hwaakararama nawo netestimony yake inoyeuchidzawo inoencourage vamwe vanhu ndisingaziva hangu inini hangu ndiri pastor kuno kwandinogara kuno kumabrod kuno but nyaya yake inyaya yangu ndibatewo ndanjoti kana achida she can contact me then whatsoever she want me to help her with I am free. I'm offering my services to her. I don't know whatever she yeah ndiri pafacebook namba dzangu dziripo ipapo zvakare kana uchida namba dzangu unogona kuona sismail it's okay anenge achiziva sismail it's okay you can give them there's no problem because ndiri pastor ndiri pamba saka I'm full-time pastoring saka pana natongouyo ndaona notification yenyu ndakatekedza nditeerere nhasi maybe I might find someone anenge ada kuti ndimubatsirewo saka ari free anytime yanenge achida kundifonera she can call me I'll be waiting for her call anongondoza kuti apiwa namba nasismail tine 2 hour different time kunokudzi kuenda kuma-7 saka anytime yanongo uchingoda kungondifonera you can call me anytime and I'll get back to you as soon as I can but I'm always online I'll get back to you and totaura we can discuss more
kuseri kwete panapa. We can discuss more kuseri, but I know that things are going to be okay. That's all I can say here. Things are going to be okay. And you could still go to Sismel and testify to a broadcast that, there was a change. Ndakazoitwa mamwe testimonies akati kana ma-blessings kana kuti ma-favors kana chi. I know God is going to open a door for you. I know God is going to open a door for you. That's all I can say. That's all I can say. And Sismel ndakutendai one basa ramuri kuita. You are doing great. You are doing great, Sismel. Don't look left, don't look right, don't look, just continue looking to the cross. That's all I can say. Pamuchinjikwa sekutaura kwamunoita muchiti shoko raMwari amurisiye ndogara ndichikuona Sismel. Rambe makataza pamuchinjikwa. Don't mind about your left, your right, kumashure kwenyu kwamakabva. Rambe makatarisa. God is going to use you. He is the one who knows how he is going to use you. Me, I don't know, but me, I'm just telling you, as a servant of God, he is going to continue using you. Zvinouya zvaunoda kukuita kuti musaite broadcast dzenza muri kuita paFacebook, but don't worry. Rambai muchingotarisa kuna Mwari zvamuri kuita Sismel. Rambai muchingotarisa kuna Mwari. There are times of trials and tribulations, seasons and times. Asi I just want to encourage you. Rambai makatarisa pacross makatarisa. Imi ndinoziva kuti makapatarisa sei. Asi ini ndingokudza kuti rambai makatarisa pacross makatarisa. Munoziva zvamunoita mucloset menyu. Mushara naMwari wenyu. Pamunotaura naMwari wenyu ndinenge ndisiko, asi Mwari wenyu anemi Sismel. Ndinotenda pastor. Saka munokansela here pastor. Muri kansela futi munokansela here. Tomboita vanhu vanoda kukansela zvakasimba zvekuti tinotomboita makansela zedu anotombo kutoshota kana tida kukanseliwa. Kana vachida, I'm working for God, Sismel. Ndakadedzwa naMwari ndobasa ndovakandidedza kuti ndivashandire. Handina kumbodedzwa nemunhu. Mwari ndo vanonipa wisdom yavo kana iri counseling. Kana kuri kunamata, Mwari ndo vanondiudza kuti namata nemunhu zvakadai. Ndo vane mhinduro dzose. Inini vandinonamatawo navo, ndine vandinonamata navo. Chatinoziva ndechekuti tinonamata, tinotsanya. Kana uchiziva kuti hauchada zvenyika, wakuda kuti zvandiri kuda ndo zvandiri kuda. Nokuti vandinonamata navo, they can testify kuti kana uchinge watanga kunamata, kana nyoka chaidzo dzanga dzichikunetsa dzinogona kukuira muhope dzichikuudza kuti regedza kunamata, dzichikutyisidzira dzichikuudza kuti tiri kukuuraya kana kuti tiri kudii kana kuti tiri kudii. But kana uchinge wazvipira, vanenge vakazvipira vaiva kuti vanenge vachifanira kutakura chipiyaniso chavo vega, uchiti ndauda kusiya uroyi, ndauda kusiya upfambi, ndauda kusiya chakati, ndauda kusiya chakati. Ndo vanhu vandinonamata navo ivavo. They are testifying. Nokuti pane vamwe kuti unenge uri muroyika uye watanga kunamata neni 2-3 days tiri kutsanya tiri kunamata, tiri kutsanya tiri kunamata, tiri kutsanya tiri kunamata. Mototanga kupisa kuningirini kuma-altars kwavo, kuma-shrines kwavo, kuma-covenants kwavo. Vokuudza kuti zvauri kuti hatizvide. Ina handite zveMwari, asi ndinoita zvaMwari, the living God. Nokuti ndiye anondiudza zvekuita. Handina kwandinoenda kana kupi, ndinotomirira kutoudza kunziita zvakati naMwari. Saka ndisina kuudzwa ndikudzenda ndikudza vanhu ndichiudza kuti you know what, zvinhu zvichazodai so by the end of the day tanamata tatsanya tose no. Asi ndinongokudza kuti kana dziri like iko zvino ndiri kupedza ndingine 40-day fasting, ndine vandiri kuita navo. Tine mazuva tinofasta, asi kunamata hatiregedze everyday tinonamata. Tinoverenga shoko, tinoencourage nawo. Inini pacho zvangu ndotoda kutoencouragewo kana nemiwo Sismel, ndosaka ndichiuya paBroadcast penyu. Dzimwe dzenguva ine ndisingakomente, asi ndinenge ndichiteerera mashoko amunenge mapiwa naMwari muchiencourage vamwana. Nokuti ndinenge ndichiadawo, ndichida kuencouragewo. Ndiri munhu wenyama. Ndiri munhu wenyama. Iron sharpens iron. Hapana anogona. Hatipana anogona 100%. Tinototadzawo left inoda right, right inoda left. Saka ndine vandinonamatawo navo, vandakapiwa naMwari. Havasi vose. Many are chosen but few are called. Imimi mune vanhu venyu vamakapiwa vachakuteverai, vari kuwana maadvice kwamuri.
vamwe vanenge vatova point yekuda kutozviuraya vakatobata poison mumaoko asi vachanzwa chokora muchataura because of that poison vanoidira mutoilet kana kuidira muvhu ichienda muvhu ichidyiwa nevhu. Ini ndine vanguwo vandakanzi vachauya kwandiri ndichivabatsira ingave counseling kungave kunamata navo tichiverenga shoko pamwe chete tichiparidzirana tichinkarejana pachava nemadeliverance my complete healing complete restoration marriage is fruit of the womb. Zvese zvinenge zvichiitika handiziriri ndinenge ndichipa ndiri munhu ari kushandiswa naMwari. Mwari ndo vanenge vachiita vane mhinduro. Ini ndinge ndichitochemo maybe on behalf of Sisimeli kuti Sisimeli zvavari kuda heart desires please God grant her and her family in their marriage. Mwari ndo chakupa ini imini ndimuchaenjoya zvamakamatira zvamuri kuchemera zvatinge tichinamata tose tinge tingonamatawo tese chingochema takatarisa denga. Denga ndo richakupindura mega muri kwamunenge muri. Kana iri blessing muchaenjoya mega, kana iri favor muchatase muchaenjoya mega munenge muchizvipira uko. Asi zvinenge zvingokubvunza kuti wazvipira here. Kana uchinge wazvipira vanhu vakazvipira vakaendawo masituations andakaendoonawo semunina wangu wandanzwa achitaura nhasi ndati no I just need kuita sei kunyora something nokuti ndakaendawo ndine zvandakaendawo nazvo nehamawo neshamwariwo neinewo kana nembwa kana nekatso. Saka ukanzwawo pane munhu akadaro aikaenda nesituation yavakaenda Mwari vakakubatsira it's good to encourage that person asasvike pakuzviuraya asasvike pakuita zvinhu zvekuti vanhu vanonga kuti dai takaziva ndozvandinongoita sezvandinongokwanisa wangu kutaura ndikusiye ndisatore nguva yenyu pana paSisimeli. God bless you. Thank you so much. Alright, asi musati mainda vanhu vangu vachibvunza ranzi kuti kumhiri kwamuri hanzi munonamatira kusangana rinonzi kudini? Iyi ministry yangu handina sangano randinonamatira. Ndine ministry yangu inonzi Petronella Fuller Ministries. Ivo vakaenda paFacebook pangu vanoona. Ndine group rimwe rinonzi Warriors for Christ vanoona. Kana Warriors for Christ. Fuller Ministries riripo ndichakuinbox malinks acho nemagroups angu. Okay. And ndine ma-audios vanenge vane wifi yakawanda vanogona kuenda kuYouTube ndichakutumidzira zvakare YouTube link yangu vanogona kuplaya ma-audios angu mavideos angu playlist yangu andinawo ari kuYouTube vakanzwawo vakaona kuti zvinoenderana navo here vanoita sei asi pane vapakontakta vanenge vachida kubatsirwa ndawamuchiti munobatsira vanhu mumarriage dzavo dzimire fruit of the womb zvinhu zvakadaro asi mimi chenyu kunamata chete you just deal with prayers and listen to what God says to you and then moudza munhu yezvanenge maudzwa naMwari. Hamuna chamushandisi hari, hamushandisi banga, hamushandisi plastiki. ndinoshandisa Bible. Saka mubvunzo wangu unoda kubvunza ndewekuti vanhu vachauya kavanhu vakawanda apa munoita mahara nditi kubatsira vanhu. Sisimeli nevanzwa statement yangu ndataura ndati ndakadedzwa naMwari. Mwari havana kumbonditi kana mukandifonera mukanditi zvoni pastor kana kuti my sister kana kuti handizive zvamunenge muchida kundidedza nazvo pachandosava ndakadedzwa naMwari. Mwari ndosati vanogona kuti vanhu kana vachienda kuchechi bhadhara matides enyu handiti ngatichinamatei. Have faith, let's put our faith together. Imimi kana muchida kundipa mari it's your own free will. Otherwise ndotogona kuti zvekuencourage kuti Sisimeli zvamuri kuSouth Africa ikoko endai kunearest church yamunofila yamunounzwa imimi pachezvo naMwari wenyu achikudirecta kuti endai munobhadhara seed offering yeThanksgiving kuchechi iyi. Otherwise inini ndenge ndisingadi mari yenu kuti ndoziva kuti Mwari vanondipa more than what you can give me. Ndoto vakandidedza kuti nditose ndivashandira. Aiwa mapasta matondijekesera ipapa ndo pananyatsoda kutunzwa because ipapa pano pakunetsa mazuva panyaya dzemari apa saka matondijekesera guys right. Kune vari kuda kusiya alright, kune vane mashave echihure vada kusiya mashave echihure kumadiaries paita pasta panapa free of charge kwanza ubhadhari munongonamata mose chete. Vane mashave ekuroya handi vada kusiya free of charge
hakuna chinonamatwa hauna chaunobhadhara nditika it's only prayers hakuna kunzi uchapiwa miko mashinda kana kuti macheka kana kuti unongononamatigwa chete wopuwa kunzi ngatitsanyei motsanya handitika and then zvodi zvobva zvangopera saizvozvo handiti maona matipas inini ndinoita zvokunamata ndinoverenga shoko kana ndanzi ushandise anointing oil unotenga olive oil yako kana mvura cheche mvura munoshandisa futi alright okay mvura kana oil cooking oil mvura kana cooking oil bhaibheri rako munamato wako kutsanya kwako simple hapana kuti hanzi mari kana kuti chi kana kuti chi it's just simple things mwari ndo vanenge vachiita ndo vane mhinduro dzose inini handina mhinduro yekuti ndingaudze munhu kuti ukatsinzinya maziso ako chawana jesu mumhupi dzako no ndokuudza kuti ngatinamatei ngatitsanyei your faith unofanira kuramba une same faith yandinenge ndichinayo inini wende ndichimiro in the gap ndichinamatira on your behalf tichitsanya pamwe chete kwete kuti inini ndenge ndichikutsanyira iwe uri kudya zvinenge zvisina kunaka problem ndiyako iwe ndiwakapfeka bhutsu unoziva kurwadziwa kwayo unoziva kurwadziwa kwebhutsu yako kuti iri kukubata zvakadii okay chakutumidzira maningiri maaudio link yekufacebook yekuyoutube munitumire nimbonoona kuti kuyoutube kunei munitumirewo ndimboita yatouyai hanzi yatouya link yauya kudzara manonoka tatopiwa isine vaiwana vatobvako yakatonzi Petronella Fuller Ministries hayauya link Petronella Fuller Ministries watowati ngavateerere kuyoutube vakateerera kana maybe 2 or 3 days kana kuti even 1 day vachiteerera voisiya ngavaisiye ichiplaya mudzimba dzavo ngavaisiye ichiplaya mudzimba dzavo especially mudzimba dzavo ngavaisiye ichiplaya ndo zvimwe zvandinoencourage vanhu izvozvo kuti siya ichiplaya mudzimba dzenyu imimi namatayo pandinenge ndichinamatawo ipapo muchiteererawo muchinamatawo muchidaro vanokudhudzai kuti zvinovafambiro sei aiwa pakanaka mavhiki enyu pasta tinokutendai kune show imwe iri kupinda manje timboregedza vanhu vambobika muri 2 hours behind asika kuti muchibika mupedze mudle mugozoya musangana zvene vamwe vachauyawo na 10 pano ndokutendai zvikuru pastor thank you very much ndichamupa namba dzenyu alright pakanaka pastor zvakanaka right munin'ina wangu wadzwa here kwanzi ndizokupawo nhamba kana uchidzida mashoko makukutu vaombererei maoko pastor guys vaisirewo malavhu nemalikes vaisirewo malavhu vaombererewo maoko vaisirewo malavhu nemalikes right munin'ina wangu thank you very much ndotaura newe kuseri anditika thank you and have a blessed night anytime you feel like talking tinotaura ukazodzokorodza live zvakare kuna umwe vangu vachitongototora kutaura naye you can get in touch but usaita bad handitika don't get too attached kune vanhu vausingasiye pafacebook avo inotangira papakuita too attached too friendship iri too personal mupesera makudzana zvimwe zvinhu sirizvo mupesera makudidzana kudzimba boom mangwana makudzoka kuexposana pano andiona saka tidi izvozvo tambai pafacebook apa muchitaura muchiti mukana makwa kupinda masei vanhu gara wakatakata nyaya dzachona andiona kunze iye unozvo iti zvevanhu andiona zvinokuitira but anyway wagona munin'ina wangu thank you very much tobatsana kuseri bye bye right guys kune gore rino mucharogwa guys munochema varume hakuna vana gribeti vana gribeti hakuna vana gribeti vana crescenzi hakuna vana crescenzi hakuna kwauya pasta kwanzi gore rino muchadorogwa kwai murege mavhidhiyo achiplaya mumba menyu imba yenyu itwe anoint regai mavhidhiyo avo kana maenda kuyoutube muchinoteerera mavhidhiyo paipai regai vhidhiyo ichiita noise munyatsoinzwa pasta vachitaura indoda kutoenda kwavo ndinohwa kuti zvakamira sei kuyoutube ikokoko toda watoita wauya nenhingikiri nelink totoendawo nchipedza panapa ndibonhwa kuti zvakamira sei chimirira hangu 10 iyoyi handitika so guys this is the story that we had today zvinorwadza guys nyaya yeunherera inorwadza anyway tichatomboya netopic yeunherera ichi kuita kuti kune vai vamwe vasina macourage nemagatsi ekutaura pano apa tinongobatana navo mukutaura imomu murandom talk imomu andimona ndo matinongodi matinenge tichingotsaura navo there's nothing hapana chinhu chinombonyadzisa
just by coming and share your story. Is ndakashare one zvaitondiniremera. I shared my story, we are sharing our stories, but truly speaking, it's a healing process. Trust me, it's a healing process. Because ndakatowawo kuti moyo wangu maita light, matorerukawo. Anomona. Zvokuti unotya nhingi pane unozotya nhingi shamwari dzavafacebook. Oh, inde vatye ndine nazvo. Kana vakafambisa nyaya isiri yavo ndezvavo zvaminavo. Antimona. Indatura mtu unotaura. Inditokudzai madhari zinoitrust kuti aiwa kapachedu tiri family. Tinoshare of course apa zoshayikiwo nyoka. Apa ushayikiwo futi vane maghost vanoti kana vabva panapa vanopfeka maghost voshandisa zvavanzwa pano vonoti kure. But guess what? Ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira, ukangotora nyaya dzepano wakuindisa kone ghost uchinodi. Unenge uchizviitira iwewe wega unenge usingaitiri isusu. You are digging your own grave. Uchawira mariri. Ramba uchitora isatine nazvo. Tine nazvo zvishizvi. Hanimona. So guys, maisa bazanzi munepa ivo pastor vane murume here. Handizivi ndatanga kutovaonawo nhasi handizivi. Ndatanga kutovaonawo pano because account yavo yakatonzi pastor. Ndosaka ndava adressa as pastor. Ndandisingatovazivi ndatanga kuvaonawo nhasi. Handiti mazviona. So guys, pane angachinzi happy birthday. As Timothy happy birthday. Ndakanga ndasita rake. But anyway, happy birthday my sister. God bless you. Angachinzi titaura kuti happy birthday. Tinoti Mwari wawedzere makore kwekurarama. Urambe uchirarama nditika watuza late. Dei wangu kwakuza nguva ipa ewa sipara patinokujaivhira. Mai mumu ndibate kuseri, ndibate ku-inbox, ku-WhatsApp mai mumu tent, ndibate ku-inbox. Ndibate tiri mu-lockdown, ndibate ku-inbox. Anditika ndinojaivhira vanhu zvokuti ndiwanenge vanozoti ndiri kuita birthday avo ndinojaivha zvokuti ndiri kubuda ziya kuti dai andika ndenichi-exercise futi papa pakujaivha apa anditika right. So guys, tobatana pachikamu chinotevera ngatimirire 10 o'clock anditika toona kuti 10 o'clock ndeipi iriko. Murira munyasha, Mwari vakuchengetedzei, Mwari vakuitire zvakanaka. Tosangana zvakare mangwana kana kuti munguva inotevera tiri pamwe chete. Musangana kuenda kudongorera mawigi. Ndamunopuwa makatelo. Thank you very much UK nesupport yenyu kumawigi uku. Thank you so much. Thank you vese vari kuisa maorders and what not vachazobhadhara zvavo kupera kwemwedzi. Thank you very much. Just go on the number that is on top. Mono titipeiwo tinoona tida kuona mawigi muchanoona makupinda musama kai manje pamunopinda musamawo aiwa kamunenge muchisireya Faith Rutendo mazana handina fishi wena ndinototya kudi kuinda kufamba kuinda kudemu kuya nenyaya yecorona icovid yadai kurumbirai ndotozeza handitofunga kuti naivo ndofunga nelockdown kuti nditi tiri level 3 kuno South Africa kuti nditi vangaenda vari kuinda kudhamu I doubt because mapurisa anenge ari pese saka mazana handitorina fishi arina nazedu shuno ndichitotengesa zvifishi zangu kwendinombonyara ndiri kutotengesa fishi zangu zvinoda kuya dovi rangu ndakuda kutengesa riri dovi ndakutoita dovi rangu chaicho ndakuda kutoita business full time redovi rekunoku ndoda kutotumira rimwe kunona UK uko dovi ndezimeshini rangu zikuru dovi ndichitokuya dovi rangu ndichingosupply saizvo zvisvi handimaona. So guys, morarabo tobatana zvakare muchikamu chinotevera. Take care.